mita nyacho na kuti ipera. Okay. Takaenda unonzwa kuti muridzi weLand chaendia. Saka uyu anewo aiti muridzi weLand akapiwa nemumwe munhu. Ava vaitowo varidzi veLand vakapiwa nevamwe. Saka kutori nevamwe vanhu vaviri vari kumusoro kwani kwavo. Zvinhu zvatakaenda kunoona zviri visible, takaenda kunoona migamu yakakura yakakirimwa neUNIT ndeyake. Then takaona chimwe chatiri visible paine mugero wakataurwa even ava vakakonfirma kuti mugero uyu unobva kuchidai ndo pairima uyu achigumira ndimutiko ndo pairima achigumira. Saka patakazosvika isiso takaona paine distance inofunga ye 20 to 30 meters kukwira, ndiyo yanga yakachikirwa kuti akwira futi kupi kumusoro, asi takaziva ndofunga teta wakati kuma 80 something warutanga ukuru waiziva achirima muzasi, ubva wazotanga kuona akurima achikwira kupi achikwira kumusoro. Ende mabhanana aripo anotaridza zvesho kuti kuzasi practical yanga agara aripo, asi migamu ndiyo yanga yakatenderedza ichienda kunokwira kusvika kuboundary rekumusoro riye, asi iri mumasite pamunda pasina. Saka matarisiro andakaita ndeyekuti 1 wese vari 2 wanga warukanira zvinhu zviri zvavo wakapiwa wese. Umwe ari kuti ndii ndakatanga kupiwa kumashure, umwe akazoti ndakapiwa neumwe. Ende mukatarisa vanhu vacho, uyu ari kutarisa anotaura hama yake yakamupa, ava vanotaurawo hama yavo yakadii yakavapa. Saka inini handina kutora vanhu vakapa ava semawitness, ndakangofundisa kuti ngatigadzire way forward tichitobhesa on zvinhu zvacho zvitori paground. Zvinhu zviri paground zvandakaona zviri practical ndezvekuti uyu muchinda uyu paaingopfuura nemugero ngaangogume nemugero woita zvinhu mudzasi, zvinhu zvese zviri kumusoroka zvoitwa neava. Ndo maonero andakaita inini. Ndakaenda shumba anga aripo. Hatina kuzodiscussa because vataurwa nemukomana uyu kuti mudhara anenge anodhakwa anga akungonetsa mudhara ava. Saka hatina kudiscussa zvakawanda. Pandoo kwatatoda kuti tisvike, asi hatina kugona kuzosvika ikoko kotiriko. Takabva kwachangamiri kutaura kwavari kuita, tabva kwachangamiri kutaura kwavari kuita. Musi wekutanga taenda kuZimbabwe, uyo ndakaenda naye wakakumbirwa futi. Musi wekutanga inyanya ndakaenda kuManzare nenyika wakasvika tatongwa zvavo munozouya yeri wakauya futi machinda achangamiri adzoka mwana wake yena ari kutaura kuti akamumirira. Takatongwa siginicha tikaisa kuti vozouya kumunda kuti tiganurirwe. Musi wakauya kuganurirwa sabhuku akadzingwa nejinda ramambo nemurume yena. So adzoka futi kuuya kutaita futi kuno uyu mukomana akanga aripo ndi mukoma wake ndiye akanga auya kuti ndakapiwa. Mukoma wacho akataura kuti mugano handidini handiuziwi, asi chiri kundinetsa ngechekuti munin'ina wacho tazouya kuno kuuya apokana nejudgment yotanga tabva kwaZimbabwe. Uyo akazouya kuti inini ndini ndakasiyirwa nababa kuti ndinoona zvese. Mukoma akanga aripo ndokuti akakuroorera, saka akaita favor kwaZimbabwe uchibva wazi endai moganirwe zvinhu upiwe zvinhu zvako zvinobvira kuti kune migamu kune mikotopeya yaitemwa. Saka zvese izvona izvo mukomana ena ndiye akabva ataura kuti inini ndiri mukuru wacho ndakazonopedza nyaya. Saka ndo parunditi pacho kuti pa 36 years zvondanga ndiri kusenza zvinhu zvacho zvese, iye achiona ndiri kusenza zvinhu zvese zvavanhu ngazvigume apa ni pakundirwadza wachangana. Umusubira napo ndipapi mudabura mugero he ndimudi bam aba apo ndisikuirana navo ndechekuti munda uyu wari kutaurwa kuti wopakubare wakatokumbira baba mukuru wavo. Aiwa zveiisa mushaka
avo vakauya apa vari kuti vakaona zvakakodzera pamagakawa renyu vakaona zvakakodzera kuti imimi muguma ndawa mese makapiwa nevanhu vakadini vakasiyana basi penyu mese andizve saka mukunzi mugare zvakanaka imimi mugumawo apa avo vogumawo apa imi maakuramba futi saka muchamunoda chii handisi kuramba baba handisi kuramba iyo judgment iri yangu yakanga yatorwa naChangamire anga atotora pane zvaanga atotaura ikona kuti zvakabva zvadzimba zvakasiyana nezvataona Changamire wanga ataura kuti pana panga ataura kuti baba munonesana ndapa miti yangu ndinopiwa miti yangu pa 36 years ndoti yatoibva kana iona kuti ndotosaka so ndinoita kuti izobve uko kwazindi ichiuya kuno handiti mama ndazakuirana andizve ndosaka Changamire panapa ndo panozi paChangamire uyo handi Changamire kwakwamakabva pano paChangamire ndo pakakupai vanhu kuti chiindai muonerwe iwewo wakaenda nemi wakataura kuti tipedze popoto iwewo woguma imi maakuramba munoda chii anoda magamu avo ari decide kobva adzoka ake ndizvo mukapuwa magamu enyu ari pamugero chendinokumbira paripo papo gore rotari mafoya muna 96 kumabhazuva andipika takari mafoya tikapuwa nesari newe foja taura nyaya yenyu mati mimi muri kurwadziwa kuti makore amakadini muri kuda imwe mari here pamusoro pemugana wamakapika magamu muri kudei mune migamu nemabhanana Inini ndindakaenda kune tumwe mabhanana 20 wakadai so area of dispute yamii nayo nehawa nditi poita mabhanana ataridza kuti gore negore anodini atoripo ende wakatokonfirma kuti mabhanana aya takakura kurutorimwa handiti isisitaisa solution yekuti ayoti kwamakazoisa aya ngatichiti imimi munofanira kugarisana sevanhu kugarisana sevanhu kutaura kuti kwamazotanga kuisa mabhanana zvinezvi chichesiyai uyu matsaka adini ashandewo ikoko kumigamu yenyu modini motora ndindo zvatotaura migamu yangu ndotora munotora munokomba havesa migamu mukona nyamupatsamba yakanyorwa ikazoenda unacleki kwamajestic iripo pane tsamba yacleki of court majestic iripo futi iri kutaura nyaya yekuti uyu anga ine gamu nemavhu 36 12 ne20 something nechii zviri kuratidza kuti ukumanino kwakuri kwake ndo kune concentration yezvinhu zvake asi rimwe side rikuratidza kuti akanga aangaaangoziva kudai saka the only solution yakaofiwa kwainge iri kunzi enda munogore chei nepakati so that iyewo benefitawo more kune zvinhu zvake zvakawanda kuzviestablished ndiyo solution yaringapiwa naZimbabwe ndiyo yakamuitwa sefuta and is the same with Dr. Futa just the way out saka iri mukuti kareta so pamusoro Changamire pamusoro darekesi inini ndini muridzi wemunhu zvekuti izvo zita rinozi netokubaya izvo ndiri muridzi wemunda mukoma wangu mukuru uyo akanga asiyiwa neinini akashaya saka inizvo ndiri muridzi wemunda dai yapo ndakasikidza maoko ndanoda kutsanangura history yemunda yese ndoiziva munda wakatanga taura zvamudotaura pamusoro nezvataurwa apa here pamusoro pemunda zvirupo kana nezvirudini nezvirutaura kuti munda unochekerwa nasamutiko nasamatsanga muruti unge uri wanhu taura Changamire aswe munda unge uri wasamatsanga achinatsautsanangura Changamire achinatsoa right.
ndepekuti uyu kuti migamu izokure kusvika pairi nemibhanana kuti izokure kusvika pairi nemiavhu izokure kusvika pairi ipapa panzvimbo isiri yake. Chii chakamboitika? Migamu kuti izosvike panguva yekuti ikure panzvimbo isiri yake, akatongwa-tongwazve kuti ibva munzvimbo mwemunhu asingazvisiwi. Migamu achitonga ndiani? yemasabhuku. Sabhuku anoyananisa, haatongi nyaya. Nyaya inotanga kutongwa kwasha. Akamwana yakuziya musiyano uripo ndekuti imimi makasiya munhu muchiti masabhuku ataura, then saka alright, kana akatongwa kakawanda sei judgment idzo dzisina kuenforce. Judgment kana ipiwa inoenforce inokwafuna akaramba unondizwa mupindu kana kwamama sei musina kuzviita. Iwo mutemo wakazvifambisa hausi mutemo haufaniri kuzviteedzera vanhu vachitaura kuti iwewe munenyaya ndeunoteedzera ndounotsvaga mutemo wouwerenga wounzwisisa woita zvaunoda. Because kandosaka kuzorenzi ignorance is no defense. You can't go to anyone without nyaya yani nguva ichitongwa, but there's no proof yokuti nyaya yakambotongwa. The only proof iripo patanga kutongwa nyaya ndeiyi tsamba yabva kuna Ishe Zindi. Hakuna imwe futi. Akamboona nyaya yacho kwayo. Hakuna pangu vanokuratidza kuti nyaya yakambotukarwa pasi kuti hakuna. Saka imimi kuti muuye muchiti yakagarirwa kakawanda ikapiwa munhu akazambe. There's nothing to show for that. Akamboona zviro kuti kuti muti chaiwo usvika apa muti usvike apa pamuzvoda makore mare kuti muti usvike apa awana kuda saka ukachona watopfuura apa kusvika pekubara ukutoona hautohya mafuta acho gore negore makore mangani. Akabona ndozvotaura kana kuti mugamu kuna mugamu wareba zvekupfuura padhoa une makore mangani. Saka zvese izvi tikuona zvinhu zvinoitika zvekuti vanhu vakutanga kutsvaga information yekuti uyu akazopiwa nenhingi uyu akazopiwa nenhingi uyu takuda tanga kwinhu mugamu ima 25 years ndiyo mugamu yacho kanite kuti mamusiya munhu zviona mugamu ndiyo pamwe ndei picture ndei artificial intelligence ndiye saka ndiyo muda kuti munhu ukawa nemugamu yakadai ibva ipo papo mutore mugamu iyo ndizvo ndobvunza mukuru ndizvere inini chakabiri pamusoro chakabiri imi matindimani migamu yemuridzo wemunda Kazi ndimani inini ndiri kubara ndimubariwa muridzo wemunda muridzo wemunda ndiani muridzo wemunda hatisamatsaka imimi ini ndini muridzo wemunda zvomatisa matsaka ita vamairise samatsaka saka imimi muri samatsaka here inini tate ndisamatsaka here wachisa matsaka pindura ndiwe saka tsenga muruzi muruti ndini muridzi wemunda iwe uzi mubari asi muridzi wemunda uzi mutsaka saka muruti imimi ndimakapasa matsaka hatitodai mimba toda munhu wemakapa makapa baba wake ndiyo kana ndiye wakapa ndiye uyo ana chamuziya uyo akatone 3 years
pakapamba saka atombozini nyaya zvane 52 zviye zvati 52 ngatigarisei kuti garisane zvakadii right. Anyway, apa zvingofinawa we can't take away zvinhu zvemurumo migamu iyo nechizvi zvaratidza kuti ilifetime yemunhu ari pa kuti mugamu usvike pakati motangoti nhasi munhu ndio no azviti zvatinoita you need to go back munoisawo pakati munogamira pakati uyu ndiye atovhiringa kubara pakati panandazanangura ngatingi ndinoona munhu otozvizwisisa asi uyu handisuzotaba because ndiye akanya zvinhu zvese zvinototaura because pakati pacho ndo pane mugero asi kunozoenda kubata kuti migamu imwe yanga irikukwira iri kusaidi usiri kumunda kumukomba uku nemukomba uku otherwise pamwe ndiyo yaanoda kuti anogona kuzocheka yoenda kumira mudaini ratatotora remugero saka isudza kuti boundary ramugero boundary mugero uyu hakuna nobira uenda kucheka miti yake kusvika uko ocheka miti kusvika uko zvobalanza zvakadii zvakanaka muri kuenya taura zvaizvazvokutaura handisi kumurandare kuti zvikutaura zvacho kuva une magare ndakaita wakati wakagara mukomana wanje akavhiringa zvese ndiye ena akavhiringa zvese Zimbabwe yanga yataura kuti nyarwati ngamu yako ndaisiva yakadini yakadaro nditika uko imwe yacho kuti iri kuwest ndaisiva yakadini yakadaro panyulenzi apa makanirana apa akachewa mugwero zvaiti ndikauya kuno kukudari handimi ndiri kuno kumubvata anorwara ndotosvika kwatova neaction fuchiko kumba iko ine ndiri kudari kuno kundotosvika patoitwa zvimwe zvinhu tikada kutaura kana iona wacho wakanga uri kuti dhureni irona iri iri negonivho rinochengetedza ivhu yeri riri kutorwadza nokuti kana wakasvika imona mumunda mangu inini ndaichengeta ivhu kuziva kuti mugamu unozvarwa apa muzvino kukonizevhawo mupenyu zvacho mupenyu unodii unonesa asi dhureni rakacherwa irona mukati memunda wavo riri kundirwadza nototi kana iona wada kuchapupu kuti rakacherwa ngemunhu ane pfungwa here kana kuti chinhu chirudini chirikuita ngekutoirodha kuti munhu wacho ngaudini ngauparara saka kwendaikumbirawo pamwe pandishe zini nyurenzi mabhanana akambodzurwa iwona ndovakamanzi iwewe zviri nane makanirana panyurenzi apa toganurana ngepakati handitika uomira wasaidza kumusoro uoningirina asi nyaya yakapinda kunonge kuti iwo wakudzingwa pamba kumba kwavo kutoriko neyadhi yavo itoriko ende minda yacho yataitora yanga itori miviri watori nemumwe utoriko kumberi ini ndakanga ndokose mumwe ndotoona watoyatsokera murume yokutaura zvita ini ndinozi nini masaka murume yokutaura zvekunyepa uyu murume wakagarapo izvi ari kutaura ichoe kwazive wane minda yavo yakadini yakaiyoni iye yake minda wakatengesa murume uri apo kwati kuuya koutisunda kunoku saka kuuya koutisunda uko akaita kunoku baba akanga ari kubasa asikambogari kunoku wakabvira kupedza makore asikambogari kunokuba isusu ndisita tiripo inini munhu wemukadzi kudare izvi zvine ndingotosha munhu wemurume kuti akayakaondirwisa ndingoowedede saka murume wemunyepo nambuya wake chaiye akataura toe mbuya wangu ndiye wakanipa munda wemurume kutonyepa chaiko handiye wakamubvaba edi mboya yake haana kubudisapo pamusoro changani nevese chinhu zvinoitwa kuposhiya matsaka ndurusumuka nduruda kuvhunza kuti iye parudzi parukanirwana pacho pakazi mugano mugero akatanga usima mabhanana ipapapo mukadzura mukadzikisa mugasumu ndiani pamuri kudai papapo akatanga usima mabhanana pamadzura imimi pamadzikisa mugasumu mabhanana akuzi ane 20 years asimwa ndiani
ndiani akasima mabhanana ndibaba wangu iye bhayabva adzura kudhurwa kwemabhanana kuratidza kuti pane dispute. Hazvirevi kuti watanga kusima ndiwe ndepako, hazvirevi in ownership kwezvo. The fact yekuti makasima kubva padzurwa zvino makadzurwa kubva madini vamanyarara pakadzurwa mabhanana makabva madini adzurwa masima apo obva adzurwa ibobva iswa mudzasi takabva taisa tsangamidzi nanhasi patonge tsangamidzi ipapo bhayabva simwa mabhanana ake mukati, which means kuti area richi disputed. Ndosaka kuti area iyo iri disputed iyoyo ndiyo taakunodambura nepakati uyu uku uyu uku zvatopera. chimwe ndinotaura kuti ndakazwa kuti ndiyaru ndakapiwa handizi ndakandira wangu mwana mudoko but kungodzwawo panyaya dzekuti kuti ndakapiwa nambuya apedza pakazoya mamessengers amambo akati ndakapiwa nababangu kudobeta achinja futi statement munhu akamupa munhu haasi kumuziva pamunhu ndewe kwakubare wakapiwa baba wangu pese nepakati mabhanana saishandisa chisimba. Inini kuzwa panotaure naye musikana inini dare ndinora tongi mazwira rinotonga munhu ari kuziva zvakutaura mukati takazwa haizvizaterereri tinoda munhu ataura kuti I was there tsamba iri apa iyi ninge anga aripo ningotaura kuti yes ndandiripo zvakasai bai noti zvokuti takazwa was my question ndeyekuti kuti magamu aya akure kusvika makuru yakaita it means kuti munhu iye akagadzikana panzvimbo ipapo dai anga asina kugadzikana magamu aya dai asina kusima ndosaka ndikuti ka hondo yenyu yakatanga chii yakatanga kare ndobva mairera ndobva mairera hondo pamuri kurera hondo miti iri kuita sei iri kukura evidence dziri kuita sei dziri kukura ndana kuya zuru wozwana matodyana bhanana kereka kona bhanana rakutopara ichizi munhu iyo agara otherwise pamwe zvatakataura zvisikuita mune mautotuma futi wakuru woenda kustable authority taura kuti uyo akuda kutangira kuzasi kumugero ine maakuenda kumusoro muri kuwirirana nazvo here kana kuti hamusiwirirana nazvo tinatsozwa kana musiwirirana nazvo tivhare dai mambo osimudzai mwetimu yakatipfuurei isisu usikona wamwe futi vanotouyawo variwo level yepachi yepamusoro bozi mucharamba muri kutsanangura kuti chakati uyo wamira but une migamu yake iri musoro iyo yaanoda kutobvisa kuti aende kulaini imi mururamba mukutaura kuti kuti ende mimusarambira kuti nyaya yenyu isolvika mukaramba muchiita bring in vanhu vakafura kare muupenyu hwenyaya nyaya yenyu inoita complicated ndirai nezviri pai zviripo imimi neuyu don't bring in other people because vanhu ivo uyu tineta kuti adhiri nanyarwata yes because uyu haana upa uyu akapiwa kutaura nyaya saka ine ndinembirwa inobva inoenda kudaidza kubari nanyarwata totanga kudhira tiruku tichizoona kuti angari muridzi imi mombomira kusaidi tombotambatiwa tiri kubatsira ika isi tiri kutaurisa zvatakatumwa tikaona ende timaitawo imi bambo chimunyarara ino tiri kuti isusu panoda bambo uyu anenge achida uyu akamupa akapa uyu neuyu wari two taakuda kupinza kuti muridzi wechii welendi ndiani saka kana taakutodzika kune uyo neuyo it means kuti imimi tamungoti imimi muri two hamupo tuti hamupo waripo ndi awo wari two because tikaramba kuti uyu tikakona naye achati nii ndakapiwawo ndisadzobo takuramba tiudzika kumi tinoramba tichienda tichasvika pekuti vanhu vese vari kulaini kwavakapiwa nemunhu ari kulaini munhu iye akaruza ari wani mese munhu vakadzingwa nepamuri pacho
munhu wenyu akatanga akahiwa mungaratira pana vanhu 2 mungaratira pana John naPeter ndio wakatanga vari 2. Peter wavhahiwa ndiJohn. It means kuti vanhu vese wakanga wakaiswa ndiPeter wese vanofana kuenda. Kundira kuonesa kuti ndikuonese kuti mimi level yenyamwina iyo muri pa level vanhu wakapiwa newazvidzidzisi waridzi wechinhu asi mukawatsvaga kuti waridzi wechinhu wacho pano wakawadi futi wakawapawo futi anditi wawapawo ukadzika pana akawapawo kuzosvikira tasvika munhu achanzi munhu akangopatanga panapa ndiani wobva azi ndinhingi wakapiwa ndiani wakapiwa ndisabu ndiye munhu wekutanga iye. Saka tachizoestablisha munhu wekutanga it means wamwe wese wari rimwe side hamufani kunga muripo. pamusoro yeshangano pamusoro yemambo inini hangu pane inini nozi Richard Mtete ndiri second sub wembugo inini matauri angu aita vanhu vamakatuma inini ndaona pari fair kuti ndio magadziriwe zvinotodini zvinotoi kuti patake kuita bopoto chete. Yeah, because in Zamoto the subject, that's the quantity, that's correct. That's like correct. Because one day, Chikune Southern Beach, Chikuira, you know, this is information I require. One of the H. Don't have to example, especially when they buy. You know, my headaches. Why? Because one Waptanga, which you want, Mgona yet, we have rooms that go and keep. Could one Boga Peter keep anger papi? Achibuda mkipi anga papi. Izo zizo wako no divali yele ndiyadini yakura. Wakusanga uvuza manyi. Patati tisa tenda ukipi patati papi. Woza tati kwa sa humani. Andi saka lente niyo kwa sa humani ya ngatiitwa ngatiite. But when was that? Kare. Andi wanu wapu ya futi mdale mungu. Kurugila nyaya katika before keep. Mwela zimeza utaka. Saka ukata nyaya zi wonde vari zibuti wani. Keep after keeping it before keep 1 2 patanga kuita banana mari let's na mari 2 image hiyo image scenario because wonde varika 20 meters by 50 meters inzvimbo yakadi yakakurisa because munhu anokaona ndaisa mabanana mangani andi munhu akangona paita 400 mabanana panipa papa wanotobayira nepfumo ipa wanobayira nemapfumo mona ndio danger yekuti yegonde valley kuti value yeland gonde valley ne value yeland kuno zvakasiyana siyana gonde valley wanhu wakuziya chi value yeland because vanhu vacho wako vari kudii vari kushanda mazasabu ndio sana kutaura kuti imimi awana bambo awa vaisei kupi vaisei kusaita imimi muripo ndimi munogadzisa nyaya yani yenyu imimi muripo imimi ndimi munogadzisa nyaya yenyu as long as mukadzimana matanga kutora uko kune danger one akahiwa uyu neakaupawo uyu it means maya anangona mtoto ende uyu he is not relying on chinhu chakawaita chaanoziva ari kuziva chinhu charo ndakataurwa ndivabongo and the father is no longer dead the same applies kune uyu kuchaitawo mwana uyu auti ndiye akapa uyu achaitawo babongo wakati uyu babongo wakati so is their way against saka hazvina zvinotibatsira isusu tiri kuti imimi muripo panzvimbo imimi and muri two ndii munoona what is best for you. Yes. Pamusoro imama. Yes. Unozoka muchiti. Osiyana sana. Kuwana padiki kwacho kuri nani.
pane kwanga akutokwira kwasvika kuguma hapo nemugero kutori nane mukuguma kuti toguma rineshi nemugero simataurira murudi amuru isusu muzaza asisi tikumanikidzai muzamazwa kuendera ini ndati hatudi handisi kukumanikidzai ba kuti itai zvakati handiti asi ndokuti inini pfungwa dzangu ndedzekuti imimi neuyu handiti mukasvika kuti mawirana ndo zvatakuita moita zvipi izvo ndo zviri correct. Don't bring in other people. Mona zvinzorwa. Don't bring in other people to solve your problem. No, inokunetsa. Akambona awa baba handiti akapa land hasitori uyazviziva ende sabhuku tikada kuvhura sabhuku anga ripo ndiani maybe pamwe ndio yechitatu after sabhuku anga ripo taicha muzere zvirindi saka information yese ya distorted hatisina information chaicha iri correct so we spend time muchipa kusvika makuzoenda nekuchayana nemheni zvisiri necessary handiti izvozvi zvatatoita izvi this is correct vanhu ngavaendi handika munoti patawirirana ipapo munogumira umwe kupi uyu mazwa concern yake hombe ndechi magamu ake nechi nemaavho ake nechi zvauti akomana zvinhu izvozvo saka chiendai moite sei handizvo izvo ibamu madhimandi enyu harambi achiwanda patataura ipapo ndochi ndipo ipapo saka chiendai kupi madzokoko munoita izvozvo then imi sabhuku ishendiani ndizinzi tiri kuti ndinoti zindi angati sabhuku handiti sabhuku nazindi handiti ngavo wari chii waripo kana kuti mimba muti hanini yekuhondefari vamoenda kuti tipe inspection yehondefari chiya madaidza zindi madaidza sabhuku matoenda pai panzvimbo mamaisa machii mabaunda zviri chii nehokodzazvo totazva kuti yapera zviri chii netime frame yekuti harvesting ino ichatora nguva yakareba sei usaramba uri kuenda kumba kwavanhu kana zvaganurwa zvaganurwa ndosanoti chiripo tinokuita sei kuti vanhu imimi mona memuita sei muri kuita some of these things izoipapo some of these things ndizvoti maabackground munotaurana mega imimi kuti hauna ipambo apa chiita izvakaita apa chiita zvakaita saka ndosaka imimi izaiona mbuya vanambuya imimi munoenda nambuya background whether vamwe vanhu vese varipo kana zvavapo imimi munokwanisa kudaidzana napambavo nemukadzi wake kana imimi navarimo ine chiyaiyo motoenda background motowirana zvamawirana ipavo motostika kune chii motosunga zvamatosunga ipo ndozviri important ndozvinoita kuti marelations adi arambari it's okay, all right. chiitai trip yendataura ipapo inoenda panzvimbo mwamhanya muri background ipapo muchinongedzerana apa neapo apa neapo mwamapiri